Zita rangu ndinonzi Detective Assistant Inspector Mazambani wepaCID yemaMutare. Takakwanisa kubata masuspects matatu anoti Tinashe Chirau aged 22 years wekuDangamvura, then Denzel Tinotenda Chimanikire aged 20 years wemuMaonde Musakubva naStephen Taruvinga aged 18 years weMazhambe Sakubva. Taita mainterviews nevakomana ava, takazokwanisa kuvalinga mhosva dzinokwana 33 dzine breakdown inotevera: 10 maunlawful entry into premises and theft, then 22 matheft of car parts oblique theft from motor vehicle, aisanganisira mabatteries nemakeys avaibva vachitora, then pane one theft of motorcycle. Mapariro avaita mhosva vakomana ava kuma theft from motor vehicle, vaizotorwa mabattery nezvimwe, vaiapproacha motokari navawana yakalokwa, yakakiwa, votora dombo vopwanya magirazi, zvikuru sei rokwamuchairi, vopinda mukati. Vapinda mukati, votsvaka mavaluables ane ari mukati muya, vobva votora, then vovhura bonnet, voenda kumberi, voshandisa this bolt cutter kudambura materminals emabatteries aya, vobva vatora voenda. Then kudzimba vaishandisa futi bolt cutter ireri kudambura malocks, vachishandisa zvakare machisi nezvimakrobha kurova locking system, vopinda mukati. Pamaunlawful entry vakarova 10, vakakwanisa kurecover about 5 plasma television, mabhatiri tine 16 atakarecover out of those 22 cases. Then tine magas tank zvakare ayo akwana kuita 6 takarecover, nemakeys, vaipwanya votora makeys edzimotokari dziya dziyavaloka voenda. Muchidimbu ndizvozvo. Ukoswa hwezvinhu zvakabiwa zvinosvika kuma 80,000, zvatakwanisa kurecover about 2500. Ini yambiro yangu kune veruzhinji, tinovakurudzira kuti kana maparirwa mhosva, endai kumapurisa ari padhuze, momekai police report. Zvinhu zvinozotibatsira kana taita marecoveries sezvizvi, pamaidentification nekuzoti zvinhu zvenyu zvinoita nyore. Zvinozonetsa kuti wabirwa chinhu tochirecover, zvinonetsa kuti uzochiclaim. Kana wakaisa ripoti zvinenge zvakanaka. Then ndine kufara zvakanyanya nevatinoshandidzana navo, Embassy of the Public. Ndoda kungovatenda kuti rambai muchitibatsira. Information dzamunotipa ndo dzinoita kuti tiwane maachievements anenge aya. Saka rambai tichishanda pamwe chete kuti community yedu iite zvakanaka.